The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwa Jesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Beterai. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana-siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Nhasi mustudio tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kuisa musign language. Pastor Gift Rodzi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Right. Tiri kuwo kumaraini futi mukoma. Urukuro yedu iri kuti kudini nhasi? Tichiri pa upenyu huri kunetsa. Yes. Part 2. Part 2. Right. Upenyu huri kunetsa part 2. Chiri kupa chidzidzo ichi ndofunga takambozvitaura mukoma. Kuti pamunotaura nesu vateereri, pane pekuti manzwa chidzidzo kana chingave chechiprofita chaicho. Pane pamunokaruka dzimwe nguva mangoti pastor, ndikukumbira rubatsiro upenyu hwandiomera. Ndopandakambokubvunzai kapaya mukoma kuti mune mabhizinesi here mukoma? Kana makambani hamuna handitika? Full time muchifundisa. Saka vateereri pavanokuisirai message vachiti pastor ndikutsvaga rubatsiro. Vanozvizwa kuti muri pastor hamuna mabhizinesi. But vanenge vasingariwo kuti vada kubatsirwa nemavhesi. Saka rubatsiro rwatinogona kupa rumwe rwacho ndokutodzidza kwatiri kuitawo. Kuti musazoti vanoiginowa vanongoda kutaura zvemavhesi asi ukavati tibatsirewo nemari. Idi Pastor Rodzi naPastor Betera havasi mabusinessmen, havana makambani, hatina mabhizimusi, but upenyu huchinetsa Mwari ari kutasira kuti tidii. Shoko raMwari ndopakanyanga nyaya yedu. Luke 21 verse 25 to 26. Luka 21 pavhesi ya25. Zviratidzo zvichavapo pazuva napamwedzi napanyeredzi napanyika urombo hwavanhu, vachikanganiswa nokutinhira kwegungwa namafungu. Vanhu vachapera nokutya nokutarira zvinowira nyika. Saka upenyu mumazuva anekupedzisira takamirira kuuya kwaJesu unenge uchinetsa. Urombo hanzi uchawedzera panyika. Hanzi pobva pati maaccidents, manatural disaster. Hanzi zvinobva zvaramba zvichiita kuti kurarama kwepanyika kurambe kuchirwadza zvakanyanyisa. Saka ndo chimiro chiri kwecho mukoma. Patinoda kuenda mukoma ndepekuti ivo Mwari vachigona kubatsira. Sezvatakamboona muhurukuro yakapfuura kuti Mwari vanovhura maopportunity, vanotoone hanya nesu havangaite hanya neshiri kudzipa zvekudya vokanganwa vanhu. Zvii zvinogona kuprolonga toramba tiri munhamu yedu neurombo hwedu? Aminoti muri kundinzwa here? Urombo huripoka, but Mwari haasi kuti gutsikanai nawo, chingoti muri venhamo. Mwari mukushingaira kwake kuti zvive nani. Zvii zvingangotadzisa kuti tikasike taita upenyu huri nani munyika iri kunetsai? Isaine mama wedzi munzwe kwatodaenda kuti muri kuti mimi Mwari variko vachigona neumwari hwavo, asi pane zvinotinonotsa kana kuti zvinoita kuti nguva irebe tiri munguva yekutambudzika. Exactly. Jeremiah 28 pane nyaya toda kuverenga ipapo toona kuti zvinononotsa chii, tozoona kuti pfungwa ina Mwari ndeipi. Pana Jeremiah 28 mufundisi verengai kubva verse 1 kusvika ndazombo kuti ichimirai. Toda kuzopedzisira tasvika kuverse 15. Alright. Verengai tinzwe. Jeremiah 28 paverse 1. Zvino pagore iroro, pakuvamba kwokubata ushe kwaZedhekia mambo waJudha, pagore rechina nomwedzi wechishanu, Hanania mwanakomana waAzuri muprofita, waiva weGibheoni, akataura neni mumba maJehovha, vaprista navanhu vose varipo, akati, zvanzi naJehovha wehondo, Mwari waIsraeri, ndavhuna joko ramambo weBhabhironi. Makore maviri asati apera kwazvo, ndichadzoserazve
kunzvimbo ino midziyo yose yeimba yaJehovha yakatorwa naNebhukadhinezari mambo weBhabhironi panzvimbo ino akaiisa Bhabhironi. Ndichadzoserazve kunzvimbo ino Jekonaya mwanakomana waJehoyakimu mambo waJudha pamwe chete navatapwa vose vaJudha vakaenda Bhabhironi, ndizvo zvinotaura Jehovha, nokuti ndichavhuna joko ramambo weBhabhironi. Ipapo muprofita Jeremia akati kumuprofita Hanania, vaprista navanhu vose varipo vamire mumba maJehovha. Iye muprofita Jeremia akati, amen. Jehovha ngaaite zvakadaro. Jehovha ngaasimbise mashoko ako awakaprofita, adzoserezve midziyo yeimba yaJehovha navose vakatapwa vabve Bhabhironi vauye kunzvimbo ino. Asi zvino chinzwa shoko iri randinotaura munzeve dzako nomunzeve dzavanhu vose. Vaprofita vakanditangira ini newe vakaprofitira nyika zhinji noushe hukuru, vachireva zvokurwa nenzara nehosha yakaipa. Muprofita unoprofita zvorugare, kana shoko romuprofita uyo rikaitika, muprofita uyo uchazikanwa kuti wakatumwa naJehovha zviro kwazvo. Chimbomirai makadaro. Jeremia aigara achibatsira vanhu vekwaJudha kuti regai kurarama zvinosvotesa Mwari, tinoenda kuutapwa kuBhabhironi. Saka Nebhukadhineza nehondo dzake ndove kuBhabhironi. Right. Vanga vatouya vatombotora dzimwe nhapwa dzaenda. Munyika ndobva masiwa muine urombo, midziyo yetemberi yaendwa nayo. Saka vaida kumboita tumarivhoti kuti azviite tiri rudzi rwaMwari. Saka Jeremia maparidziro anga akuvaitira manje. Anga anzi naMwari veza joki. Alright. You know yoko. Joki ari kubopisa moto. Kuti yoko kutese. Aiwa kana. Saka aifamba akazvisa joki. Joki jairo nezvikei akatoisa chitrobo akadai. Saka vanhu pavaimubvunza kuti uri kuzviitirei, obva ati ndozvataurwa naMwari kuti tichava varanda tiine joki raNebhukadhinezari reBhabhironi. Saka musi uyu hanzi vaive mucheche mukoma. Ndobva paita muprofita wenhema ainzi Hanania. Handobva angosimuka. Zvikandaratidzwa naJehovha. Hanzi within 2 years nhamu yese inenge yapera. Vakaendeswa kuBhabhironi vanenge vadzoka, midziyo yaMwari yemutemberi inenge yadzoka. In 2 years Mwari ari kutyora joki reuranda reBhabhironi. Hanzi ari kuzvita makazara vanhu. Saka Jeremia manje akaziva kuti andobva asimuka. Akati vanhu vakurasiswa pana. Hanzi akatanga ati amen. Kunga ari kubvumirana nayo. Kunga ari kubvumirana zvikanzi inzwa Hanania. Vaprofita vakatitangiro isusu anga akureva vese vekumashure. Zvikanzi handina kumbobvira ndakanzwa munhu akaprofita zverugare. Especially kundudzi. Achiti ndaona magarika, maakupfachura chikafu. Hanzi vese vaitaura zvehondo, zvekurwa nenzara. Iyi meseji yauri kutipa nhasi ikaitika hatichabvuma kuti uri waMwari. Chii chinobva chaitwa ndozokupa nguva yekutaura imboverengai simudzirai. Hanania akabva aita sei? Verse 10. Ipapo muprofita Hanania wakabvisa joko pamutsipa womuprofita Jeremia akarivhuna. Zvino Hanania akataura pamberi pavanhu vose achiti, zvanzi naJehovha, saizvozvo ndichavhuna joko raNebhukadhinezari mambo weBhabhironi pamitsipa yamarudzi ose makore 2 asati apera kwazvo. Muprofita Jeremia ndokuenda zvake. Verse 12. Ipapo shoko raJehovha rakauya kuna Jeremia muprofita Hanania apedza kuvhuna joko pamutsipa womuprofita Jeremia zvichinzi, enda undoudza Hanania uti, zvanzi naJehovha, wavhuna majoko amatanda, asi waita panzvimbo yazvo majoko esimbi. Chimirai makadaro ngoma. Mutereri unozopesa nyaya. Saka Jeremia akabva kuti zvandine ndiri kutodhira nemental case panapa. Because joki rake rakasikoboponorwa. Ndobva ratyorwa pamberi pavanhu. Zvikanzi sezvandiri kutyora joki iri, ndozvatoita Mwari atyora uranda hwedu kuna Nebhukadhineza. Nhamu yese yapera in 2 years tinenge tagarika. Jeremia ndobva kuti yowe ndiri kutodhira. Hanzi Jeremia akabva abuda. Ndobva aenda. Hanzi aenda shoko ndobva rauya. Zvikanzi dzokera. Kuna Hanania. Enda unomuudza kuti watyora joki remususu remuti.
panzvimbo yaro tiri kuisa yesimbi. Yeah. Kutoreva kuti zvauri kunyepera vanhu uchiti uranda hwapera kuchatouya hwakaomarara. kuri kutouya hwakaomarara. Imbokomendai ndaona mamuda kutaura mukoma. Toda kuona kuti chii chinogona kukanganisa vanhu kumaraini. Saka uri kuti vaparidzi togona kutovhiringa vanhu. Very good, muri kubata. Chitaura yenyu. Opening sentence yenyu itori correct. Ini ndo zvandatoona kuti because kune kumaraini kukuti maparidziro acho so ndeyekuti vanhu vafunge kuti kana watongotanga kunamata nhamo yapera. Exactly. Ende unotonzwa vaparidzi vaitota toda kudzinga dhimoni renhamo. Exactly. Saka mabata. Inzwai muteereri. Panyaya yekuti upenyu huri kunetsa. Muchikamu chinechi ngatingwarirei vanhu vezvekunamata. Ngatingwarirei vafundisi. Ngatingwarirei vaprofita. Muri kuona muprofita wemeseji yaitaura ndeyekufadza vanhu. Vanhu vaitambura vari varombo. Vamwe vangu vari nhapwa. Saka akangoya nemeseji yaanozoti ine mazhaudzana inomutsa. Ndobva angotaura kuti 2 years urombo hunenge hwapera. 2 years tinenge tisisiri nhapwa. Haisiriyo meseji yaidiwa naMwari mukoma. Mameseji mamwe anotenderera mazuva ano mukoma. Ndoda kungotora sezvamaverenga. Pari kunzi akavhunapo. Chirungu chinoti break. Kana paine meseji yakurumbira kumaraini mukoma. Ndeyekuti I break. I break poverty. I break all suffering. I break everything in Jesus name. I break. Saka pfungwa iyoyo mukoma ka. Panapa yaiitwa nemuprofita wenhema. Munhu ukava muKristu urombo hahubrekwe nekutaura sentence. Ameno ndoti chimukoma. Hazvizi mumazwi. Very good. Nemamwe manzwi pane zvinoitwa kuti nhamo ibve. Tichazviona mai manje. But imbotsimbidzirai kuti nhamo kana tiri kumaraini muteereri haibviswe nekungoti Mwari dzingai nhamo ndatenda madzinga na. It's not in utterance. Ameno ndotsanangura sembo. Ipo panenge pachinzi dhimoni renhamo ka. Because madhimoni anenge achinzi nezita raJesu oenda. Ndo imuri kuti nhamo haibvisike mabvisire iwaya. Sekunge dhimoni. Kungoti nezita raJesu yotonzi yaenda sonika inobhururuka. Because chiri kukonzera nhamo takachidzidza inogona kuita natural disaster kana accident. Saka hugone kuti ibva sekunge uri kudzinga dhimoni. Icho chimiro chacho chiritori komafloods ariko anokonzera urombo. Toda kuti tikanzwa rwiyo tisikuona kuti method iri correct ndeipi. Iyi ndeyenhema yaHanania yekuti I break poverty, I break suffering. Mwari ane nzira chaiyo patiri kunetseka neupenyu inogona kuita kuti upenyu huite nani. Regai timbonzwa rwiyo. Anonya
iwe namata saura naye Jesu Kristu iye obata ruoko ano kusimbisa okuba jemwe ya mnyarazi. Tinokuchingamidzai zvakare. Chidzidzo chedu chiri kuti upenyu huri kunetsa part 2. Ngoma vanhu kana vachinetseka vaive muurombo pataonapa. Pakabuda muprofita wenhema akati nhamu yese joko reuranda ndarityora. Saka muri kuona handiya chaari kunditira mani. Anondifananidza nezvimwe zvandinomboona mutv yekumba kwangu. TV yekumba kwangu inobata masaisa edzimwe nyika nekwakawanda wanda. Saka pane channel yandinotomboisa ine yezvemachechi. Okay. Noza maitira ita Hanania ndinotombaona pa TV yangu kumba kwangu. Okay. Yemunhu wekuti anenge achiudza vanhu vese kuti I break poverty. I break suffering. Vanhu votienda kumba vapfume. Chiri fani manje. Vanhu vanotoenda vachitoti atagashira. Zvatoita. Received. Vanhu mazvo exactly zvaita Hanania musi vanhu mazvo manje. Saka Jeremiah akaudzwa nzi aiwa inhema idzi. Zvavari kuita izvi kutokonzera kuti vabopwe nejoki resimbi. Patsanangurei kuti imkomo. Iyo tsika yakurumbira yekuti munosiya munhu achikudza kuti I break poverty, I break suffering. Ndoitotonzi naMwari ndichatowedzera ndoisa joki resimbi kuti imkomo. Kurava kuti nhamo yacho inotouya yakaoma. Yakasimba ende isingakurumidzi kubva. Exactly. Why? Because handiyo formula yaMwari yekugadzirisa zvinhu kana upenyu huchinetsa. Saka patiri kuti upenyu huri kunetsa pati tauda kunzwa kuti uyo Hanania tatoona ndezvenhema izvo. Mwari anoti kudii pana Jeremiah 29 manje ndo chapter iri pamberi. Chinzwai counsel yaMwari inobatsira tiri kumaraini kuti zviite. Nanditangirai verse 1. Jeremiah 29 verse 1. Zvino awa ndiwo mashoko orugwaro rwakatumwa nomuprofita Jeremiah ari paJerusarema kuvakuru vakanga vasara kuna vakatapwa, nokuvaprofita nokuvaprofita, nokuvanhu vose vakanga vatapwa paJerusarema naNebhukadhinezari vakaiswa Bhabhironi. Shure kwokubva paJerusarema kwamambo Jekonia namai vake navaranda namachinda aJudha neJerusarema navavezi navapfuri noruoko rwaErasa mwanakomana waShafani naGemaria mwanakomana waHirikia vakanga vatumwa Bhabhironi naSedhekia mambo waJudha kuna Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi achiti, zvanzi naJehovha wehondo, Mwari waIsraeri, kuna vose vakatapwa vandakatapisa Jerusarema vaiswe Bhabhironi, zvivakirei dzimba mugaremo, simai minda mudye zvibereko zvayo, wanai vakadzi mubereke vanakomana navanasikana, wanisai vanakomana venyu vakadzi navanasikana venyu muvaise kuvarume kuti vabereke vanakomana navanasikana, muwandeko murege kutapudzwa. Mutsvake rugare rweguta kwandakakutapisai, murinyengeterere kuna Jehovha, nokuti nerugare rwaro imi muchava nerugarewo. Nokuti zvanzi naJehovha wehondo, Mwari waIsraeri, vaprofita venyu vari pakati penyu navauki venyu ngavarege kukunyengerai. Regai kuteerera kurota kwenyu kwamunoroteswa. Very important mkomo. Powerful. Saka Jeremiah akanzi chinyora tsamba. Tigadzirise vanhu anzwa message yaHanania yekunzi 2 years munenge madzoka urombo hwapera. Ndobva atuma Erasa naGamaria. Hando akaenda netsamba kuBhabhironi. Kunoti vese venge vari maslaves aya.
vanga vari kutambura variko vakaunganzwa vese ndobva vakuverengerwa tsamba iyi because vangaona meseji kai kunzi Hanani yekutoti Hanani akabreka urombo hwese akapwanya joko akapwanya joko ndobva vaudzwa meseji zvikanzi number 1 vakomana zvivakirei dzimba mugaremo simai minda mugodya zvibereko zvayo wanai vakadzi muite mhuri kana vana vakura varodzei pamuri kuBhabhironi ikoko siyanai nezvekuda kuumukira hurumende iriko motanga kunzi hameno zvamuri kuita muchiparadza zvinhu namatirai nyika yamuri because nyika yamuri ikaita mhirizhonga hazvikunakireiwo ignowai mameseji evaprofita vanokuti I break poverty itai zvekushanda mainzwa here meseji ngoma ngatiteedzei zvinhu izvi kuti uvake imba chii chinodiwa ngoma kuvaka imba kana iri yezvidhina kana iri yematombo unoda matombo acho nezvidhina itii unofanira kukanya zvidhina kansel iri kupiwa naJeremiah ikansel iri practical haisi yekuti unongokarwanzi uchashamisika ukangodai imba inenge yatoti dzii izvo zvinoitwa nevaprofita venhema vari kutonzi vakai dzimba enda muchikomboro ukanye zvidhina wopisa hovhoni wovaka imba ugaremo muri kunzwa here wei yekugadzirisa urombo hunonetsa ari kuti ita shelter vaka zvikanzi pari kunzi simai minda vari kuti chii ipapo mngoma itai maplantation kaemiti itai maproject itai maproject munhu ngaaite garden mngoma munhu ngaaite garden kungoti apa vairarama wakadai but ndo panopinda kunzi munhu ngaachengete mbudzi atengese munhu ngaaite plantation yemagumtree achitengesa nemiti yekutengesera vanhu munhu ngaaite orchard yemasitrus yemumengo munhu ngaaite garden rine mavheji ndopfungwa iri kutaurwa pa ndo inoita kuti ugone kurarama munhu haungonzi inzwai muteereri uri kumaraini munhu haungonzi I break poverty I break suffering izvo zvinoitwa nevaprofita venhema unogara pasi uona kuti chiri kunetsa chii handina imba yekugara but ndakasirwa minda ina baba wangu wokanya zvidhina zvako woisa imba yako akugara handina mavheji ekuti ndidye sadza wotimba makomba ako woisa chibage chako negarden worisosa wochera tsime wodiridza waane food waane shelter ndozviri kuedza imboiseni mumashoko mngoma plus pari kunzi simai minda ka panga patori nemessage yekuti hamusi kudzoka in 2 years exactly because muti kuti usimwe ugozotanga kubereka ma5 years 6 years saka ende mozodya makore akawanda saka pari kunzi simai minda imimi waning'ino wangu ari mumadhorobha munogona kuti hatina land yacho pari kunzi gadzira foundation yeupenyu ochati kana uchiitanga udye mafruits acho mangwana kunzi simai minda uri kunzi gadzira foundation yeupenyu enda kuchikoro dzidzira maskills enda unoita maskills mabasa emoko unenge uchigadzira foundation yeupenyu vamwe vanobva kuti toro drivers license nezvimwe zvakadaro maskills anobatsira kuti upenyu huite nani ende pari kunzi vana venyu kana vakura varodze kozati kuna vamwe vanhu vokuti kana vachirarama nevana vavo unotonyatsoona kuti mupfungwa mavo hamuna future yevana avana kuti unyatsoti arida kuti mwana uye agozoroorwa aite mhuri hamuendisi kuchikoro iye unomaona kudoro every weekend but vana vake havaende kuchikoro vana vapamanext door vanofunda vagoita sei vake ende ndo zvinozokonzera kuti vade vaprofita venhema because muprofita wenhema ka iwe usinoendesa vana vechikoro ka wainwa doro ka anosikokuudza kuti baba munini vari kukutorerai mari nechikwambo yeti waitonyatsoona kuti baba munini vari kuendesa vana vechikoro vari kudzidzisa vana ndobva panzi chimwe chinhu ignowai vaprofita venyu taurai nenzira yakanaka mngoma vanhu vari kumisleadwa nevaprofita mumaraini ndomavari kungonzi tatobreka nhamu yese saka yanzi igno saka paunongochi iwo unonzi kuti ubudirire uya nehukutema because ukanopa muprofita huku watokamura dzinokandira kumba ungoziva kuti zvimwe zvilikasitoeri saka pamutemo wechina pana Exodus 20 verse 8 to 11 ndo panobva pati ngatishandei mazuva matanhatu zviri kutaurwa izvi zuva rechinomwe tozorora saka muchaona kuti mutemo wechina uya wesabata uya haungodzidzi sekuenda kuchechi nemusi wesabata unodzidzisa kushanda 6 days
paunozozorora nemusi wesabata manje uri kuti Mwari komborerai kubata kwandandichiita. Izvozvo zvinobatsira kuti nhamo ipere pane uramba uchingonzi ndabreka poverty, ndabreka suffering. Chiverengai Jeremiah 29 tipedze mukoma, verse 10 na 11. Jeremiah 29 pavhesi ya 10. Nokuti zvanzi naJehovha, kana makore 40 apera, Bhabhironi ndichakushanyirai nokukusimbisirai shoko rangu rakanaka, ndichakudzoserai kunzvimbo ino, nokuti ndinoziva ndangariro dzandinorangarira pamusoro penyu, ndizvo zvinotaura Jehovha, ndangariro dzorugare, dzisati dziri dzezvakaipa, kuti ndikupei mugumo une tariro. Paupenyu huri kutinetsa, Mwari ane maplans akanaka towards us, kuti tigovone better ending, upenyu huitewo nani. But verse 11 iconclusion tikateerera zvataurwa zvekuvaka dzimba, kusima minda, kugadzira foundation. Isaine mamwe mawedzi enyu. Unoona kuti asi Mwari ari kungoti ndoda kutongokublessa, ndoda kublessa. Ari kuti ndinokublessa wateerera zvandataura izvi. iye uri kuona ndangariro dzadzi ari kutaura. Ari kutaura after 70 years. Exactly. But vaprofita vemazuva anaya ndangariro dzavo ndedzemusi iwoyo. Namangwana. Nenguva nemota. Hapana foundation, hapana investment, hapana nguva yakatandavara. Yes. Saka vanhu vanoda kudzidzisiwa, vateereri nyatsokubata inyaya. Mwari kana achiblessa, haablessi zviya zvekuti ukadyara mhodzi yemuti nhasi, mangwana unoona yamera, kuswera mangwana unoona yane maruva, rinoteera racho rechi 5 maakutodya. Saka pachidzidzo chatinacho tirongoti let's get back to the basics anoita kuti upenyu hufambe. Ngatigadzirei foundation. Vafana ngatirohei chikoro nemwoyo wese. Ngatidzidzirei mabasa emaoko. Vabereki ngatishingaire kuti tiite shelter, tiwane chekudya mumba. Patinodaro nekunetsa hongu kuri kuita upenyu, zvimwe zvichiuya zviri beyond us, Mwari vane nzira yekuti tiitewo mugumo une tariro, tiitewo vanhu vekuti kunyangwe tiri munyika ine nhamo, upenyu hwedu hunoita nani. Mwari ngaakukomborei. Phone number dzandiri kukupai, mukaisa message tinokupai WhatsApp link, mupinde mumagroups matinotumira zvidzidzo every day. Phone number dzinoti 0775 90 9095, 0775 90 9095, kana kuti 0717 091 615, 0717 091 615. Ngatisanganei zvakare pachirongwa chino ichi, the second coming of Christ. Mananda andibata temwedo domboni wikende temwemo otungamire tenzidi etungamire semwana awonyara tabu unganyara tinyanga mananda anomunzwa Tinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini etungamire aponda yasvika nyanza mwananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe Imi moti, dinoku otungamira.